When I say that the Zimbabwean tyranny, Emerson Mnangagwa, in his criminal network, used the so-called road refurbishment program as a looting tool, this is what I mean. Aspere Moshe, ubochi ngono panapa oya nenhau yakabata akati aiwa vakomana vane vachiti vari kurefabrisha maroads, but it is a looting tool. Pane mapictures anouya achishowa panapa eroad constructor. Usapinda mashoko acho anotobva subscribe like turn on the bell icon. Tipita nyora achiti anoposta a picture yeroad iri kunzi yakafabrishiwa recently aina kana maezi, onyora achiti this is Lorraine Drive in Harare. It was supposedly refurbished recently, yet look at it. For saying this, Mnangagwa will send me to jail. Unfortunately, the silencing of dissenting voices, including through arbitrary arrest, torture, and imprisonment through captured judiciary, is a common tactic used by this authoritarian ruler to maintain control and prevent criticism. Anoposta road yamuri kuona iri kunzi road yakagadzigwa haina kana gore yagadzigwa, but honai zvayaita. Upochi kuno ari kuclaim achiti yes, they are refurbishing maroads, but hapana zvavari kuita. It is just a looting tool. Kana vafunga zvekupublisha maroads, ngavanyatsi kuita zvinhu zviri perfect, vanyatsi kuisa all the required constitutes anoita kuti road ive perfect. Panapa upochi kuno ari kuchava accuse achiti this is a looting tool yekuti vanenge vachikoti refurbishing maroads instead yekuti maybe vaise 100% material required, vanenge vachiisa kana 70% mari iyoyo votora. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake. Nda comment section yedu, musana subscribe or like and turn on the bell icon.